Tambira papipita mambo mtatu. Namira papipita mambo mtatu. Ini sasa ndio chukua. Ndikayepachaba Twane moto. Mwala libatsiro. Sisema kumsema. I'm sorry, Mom. Mimi yangu ndio yanayo mama. Ngekuti iri kudzingwa mumba pamusha ndakasiiwa nemurume wangu. Ndakanga ndakarorwa ndikachata ndikatoita vana vangu, asi mumuchato mangu imomo makazouya vana vatatu vanga vasiri wangu da vanga vari murume wangu. Ndikavagashira zvakanaka, handisi akamboita problem navo kusvika iye zvino vaakutidzinga umba umu. Wanga vari kugara kunze kwenyika kwemakore akawanda, ndofunga kupfuura kana makore 30 years ari kunze. Waiboya nemwana wepo aiuya achivhakacha achipetuka, achiuya achipetuka. Asi chakazondisamisa ngechekuti rwendo runo rwaauya mumba umwe, murume wangu akafa muna 1995, asi musha wakandoramba uripo, hausakamboparadzwaba. Ngepamusana pekuti inini ndaishanda ndiri kumwa mutari, ndakanga ndakatsvaka umba yekuti ndigare ndichiende kubasa nekuti vana vechikoro vaone kukwenda. Asi musha wakandonga uripo, zvese zvaitwa pamusha apa, zvingave rufu, muchato, ungano, kana vavakidzani vangu ufunga neumbo wekuti ndaiuya kumusha. Zvadarozvo mwana uyu anonzi Davis aamurume mukuru, waane makore 63, auya muna Julai. Wakasvika pamusha apa paigara muroora wangu mai Debbie, ndiye aigarapo nemurume wake asati afa, aigara pamusha, ndo vaichengeta pamusha nekuti muroora wangu akanga asingashandi. Zvino muroora wangu akazorwara, arwara kudaro wakafa gore rino iri muna February. Afa kudaro, Davis wakazouya achibva kunze kwenyika akasvika akambotombogara nemuroora wangu uri kumaide, akatombogara nawe mumba imomo achigara vese, maidebe achibika, uye achidya naye. Handizivi kuti zvakazoshata papi. Maidebe wakaamba ngekudzingwa ari muroora wangu, mukadzi wemukorori wangu. Hazi zvikazii ndi Davis, iwe wechibva pano uchiri kugarirei? Murume wako akafa, chidzokera kumusha kwako. Inini ndakanga ndisipo, asi ndiwo masvosve ndakazwa ngemuroora kuti ndiwo zvaita paDavis. Akatozvirongedza zviro zvako zvese munzvimbo imwe chibva pano. Saka pane musi waakauya muroora, wakauya kwandari ndinogara, auya kobata maoko nemunina wake nemwana wangu akasvika. Vaakubva kumba mwamutari, hazi dzakasvika paumba ndaona pachinjwa loko. Zvadarozvo vakatadza kupinda mumba, havasi kurara mumba, vakazotorara panext door pane muzukuru wenyu, ndiko vakarara. Vakandifonera vakati, mai, ndozvataona zviri kuno, hatizi kupinda mumba. Zvakanaka, mangwana kuchiedza ibvai mwaende kutaurira sabhuku azive kuti ndizvo zviripo. Vakafuma kuenda kusabhuku, vakaperekedzwa nevabanzi vavo kuenda kwasabhuku, vakanotaura nyaya yavo. Zvino chiri kutinetsa izvozvo ngechekuti kana kugarapo pamusha apa hapasi kugarika. Ndakatotora muroora wangu kuti ambogara neni. Imimi makadzingwa pakuti ndini mudzimai wabhodhi. Inini pachangu ndanga ndisi mubaba, asi wakadzinga muroora.
Ndosaka ndoti imini kana musime makadzingwa akadzingwa ndiye anofanira kunge ari kumirira maitiro kuti akadzingwa. As much as we are right here. Kalau cangkang, Yes. zvakaitika ndezvekuti ini ndakaroorwa muna 2002. Ndaroorwa muna 2002. Mhuri ikawirirana kuti inini ndigare pamusha. Panga pasina munhu aipaingogara murume wangu. Vawirirana kuti inini nemurume wangu tichagara tiri pamusha. Saka takagara tiripo, tikaita vana vedu tiripo. Gogo waiuya wachimurara wachitiona wachidzokera pamutare nekuti ndiko kwano ndokune imba yavo. Asi kuya pamba waiuya wachitotaura kuti apo muri kudini apa muri kudini wariwo munhu angari aiona nezvinhu. Saka zvadaro muna 2016 baba mukuru wakavhakacha kwezuva 1 wakauya wakarara wakaenda. Muna 2017 imba yedu yakavhozhoka. Yavhozhoka murume wangu akataurira vanhu vese including baba mukuru. Baba mukuru wakati iwe nemukadzi wako tsvagai huswa mupfirire imba. Murume wakati zvakanakai, imba ikagadziriswa hayo zvikapera. 2022 baba mukuru wakauya nemukadzi wavo murungu muirish. Wauya tisu taitowaitira zvese tichiita zvese. Asi zvakandishamisa ndezvekuti baba mukuru waita zvehasha, waida kupopotera murume wangu wachimuharasa. Ini ndikati baba Debby usapinduraba nokuti ana baba mukuru vanongoya inguva shoma ivo vanenge varipo. Isusu tisinozosara tichita sei tichigara pano. Muna gore rapera muna 2024 wakauya murume wangu anga kurwara. Waimuharasa wachiita sei tichingonyarara hedu. Muna February murume wangu ndobva afa. Muna July baba mukuru wakauya. Asi kuuya kwawakaita ndakangoshingirira baba mukuru waindibata rafu pamba. Baba mukuru waita zvekupopota wachiita sei asi ndichinyarara. Handina kuda kuzvitaura ndakazoti inini ndaita mutorwa ndikada kutaura kuhama dzinenge dziri hama nehama. Saka ndakati Mwari ndibatsirei ndinyarare hangu. Saka zvadaro sekudaro umwe musi gogo wakatombouya uchibata maoko. Baba mukuru wakati muchamboenda kumakusena kendakati gogo wati mangwana ndiri kuuya. Pakafa murume wangu gogo wakanga waenda kuUK. Saka pawakauya muna August ini ndakavaonera kuHarare. Saka pawakazouya pamba wachida kuona pakaiswa mwana wavo ndakataura baba mukuru ndikati namama wari kuuya nhasi. Baba mukuru wakati nichamboenda kubhodha kunogadzisa zvetengi zvekontena rangu. Wakapesana ana gogo wakauya kusenseni wakatandara wakazoenda zuva rovira tingori pamba. Saka munin'ina wangu akazouya ndobva ati sisi ini ndauya nevana vechikoro kumba kwedu kwaMukukudzi ndokwanga auya bvauya kumba. Tikanzira nevana vechikoro saka kuti ndidzokere ndisina kuona mbuya hazviiti ndiperekedzeiwo kuda kunobata maoko. Saka takaenda nemunin'ina wangu. Patakadzoka manheru takaona screen gate yepakicheni yanga yakiwa. Key yanga yakiya screen gate yanga isiri iyoyo key yataishandisa mazuva ese. Saka chetakatanga kuita ndechekuti takatarisa baba ine makey pataingoisa nababa mukuru ndaiti kana ndakuenda ndochengetawo ndoisa makey baba mukuru waiziva paigara waiva wachipindawo. Inini kana ndakubudawo ndisipo baba mukuru wakubudawo ndisipo waingoisa makey ipapapo. Saka munhu wese aiziva paigara makey. Saka takatarisa panga paine makey takashaya. Ndobva taona pascreen gate yepakicheni makey aita sei achinjwa pane mamwe makey manyowani. Amwe anokiya imba yese ndakanga ndisisina access yekunge ndinawo. Baba mukuru bhanji remakey ndo wakanga wakugara nawo. Inini key yandakanga ndakungowana access kwairi yanga iri screen yanga iri key yepascreen gate ndiyo key yandanga ndakungotika kana ndochera kana mvura dzekumabathroom ndaitenderera nekukitchen nokuti iyi ndiyo wakanga wagara nebhanji racho. Saka inini ndangoti zvine basa reini kungonyarira chero ndine pekupinda nepekubuda napo. Saka tadaro tabva kutauni kuti takasvika tikabva tagara hedu panze sevanhu vanga washaya key. Inini pfungwa dzangu dzakanditaurira kuti nofunga baba mukuru
pawachinja kii wakanganwa wachibva waenda nemakii wasina kudzosera panzvimbo paya paya patinosisa. Saka takatogara muvharanda ndobva tabadza malaisi togara edu muvharanda. Takagara muvharanda kudaro dzadza kumapasi 7 ndopakasvika muzukuru wedu Christina anga abva kufamu. Saka semazuva ese anositi akabva kufamu anouya achiti mbuya muri sei. Saka paakasvika imi mbuya makagara panze zvaita sei. Ndakamuudza ndikati baba mukuru wachinja loko yepakicheni. Saka wanenge wakanganwa kuisa patinosisa makii. Saka ndiwo watakamirira kuti vauye. Saka takagara patakazoona nguva yakufamba yakabva auya anga ine mwana wake ari form 6 kufunzwa waida kuchekisa laptop yavo. Takatoiisa pavharanda patanga tiri ndopatagara hedu. Saka tati gare gare pakanzi handei kumba tinobika. Takaenda kumba tikanobika ava ndobva wambosarawo vari pavharanda. Wachingouya kudai so ndopakabva panzi nemwana wemuzukuru wangu mbuya malaiti epakicheni adzimwa zvinoda kuti mumba mune vanhu. Christina akati ngatibike sadza. Kana tabika sadza tikapedza kudya sadza tinozoisirawo sekuru mubheseni kana wadini wauya wozoona chekudya wangarara nenzara yedu. Takaita seizvozvo ndobva azofona sekuru muripi sekuru wakadaira wari kupopota. Saka takangoti pamwe ndezvekudhakwa ngatirare yedu tinozodii tozovaona mangwana tongoti maidhebhasi takuvaona pano chichi otangopopota. Saka yangobva akata foni akati tinozovaona mangwana. Saka takarara hedu tarara kudaro makuseni acho mukadzi wemuzukuru wedu akasvika takatamutaurira kuti ini ndakabva nangoti manheriwaya ndobva ndati gongo tafamba zvakanaka asi zvatafamba zvakanaka takunorara kwaKristina nekuti baba mukuru wanenge wakanganwa petinosisa makii havapo. Vanhu ndanenge wataura kuti baba mukuru havapo wakanganwa pekuisa makii. Saka petakazoona kuti mumba mune munhu baba mukuru wapopota hatina kutanga kuzvitaura. Makuseni acho ndopakabva pazosvika mumwe mukadzi wemuzukuru wedu ochifonera sekuru muripi sekuru wari kupopota. Vatashiyo toita sei ndopetangoti ngatiende kukazini brother yababa wadzipi tinowataurira kuti ndiyo nyaya iripo takirwa panze. Takakirwa panze kubva zuva apa mumba mamini mapiritsi angu eBP handisina kutomboamwa. Vatatoenda hedu kuna baba mukuru tasvikaona baba mukuru wakasimudza foni. Baba mukuru wasimudza foni wakati baba munini muripi zvikanzi ndiripo pamba zvikanzi maidhebhi vari panapa. Ndopakabva wapindura wakati imi mukoma Davis siyana nenyaya dzepagodheni panapa iwe ita zvekumba kwako. Baba mukuru wakamboita kakugumbuka asi semunhu mukuru wakabva wazoti nyaya iyi handichaigoni ndega chada kuda kuti muite nechekuti muende kwasabhuku asi inini ndikatwa nezuva health yangu haisi kuita zvakanaka. Wakabva kuti tiende namai guru nemuzukuru wedu mukadzi waStanley naChristina neni ndobva taenda kwasabhuku. Tasvika kwasabhuku tikarondedzera nyaya yese. Tarondedzera nyaya yese kwasabhuku. Sabhuku wakabata foni ndobva wati samuchanuka maswera sei. Samuchanuka wakati ndaswera hangu zvakanaka. Tikanzi ndina maidhebhi pano mwavakira panze. Tikanzi munizi benziri ndiro ratondikira panze. Tikanzi tisi kuita zvemahombeba tati ndina maidhebhi. Dai maidhebhi wari wawane makii wangadai vakangoti kwawakabva wangosvika kukinura dzowo wakapindamo. Ndati uyai pano. Tikanzi handikwanisi ndira kuenda kuindaneti kuwatsomba. Saka wakati oraiti chisiyai makii pamunosiyaisa pacho ndiri kuuya namaidhebhi. Takatungamidzana nasabhuku nyambari tikaenda. Patakasvika ndakatasiva paine makii ezuizvo papangori nekii 1. Sabhuku akabvunza kuti pane kii 1 dzimwe dzacho dziripi. Ndikati dzina baba mukuru. Takapinda mumba wakandisiya hangu ndaamumba. Pazoti mangwana acho baba mukuru akaenda kutauni. Waenda kutauni wakadzoka mazuva arovira. Pawakadzoka mazuva arovira ndanditori mukicheni yemumba ndine zvindandichitoita hangu ndandakavhara dzore pasi nepamusoro asi sikiringeti yange isinokiwa zvezvokuti uri kungodzorera kudai hatina kukiwa harina kuita sei. Saka ngosvika ngoti zvezvokuti ndakavhunduka. Ndavhunduka kuda ndakati manheru baba mukuru havana kundidaira ongoni chimboraura wangu wainaro wakatanga kundinongedza wakati iwewe ndandichita action dzekuti ungabva pano nei uri kurambira pano enda kwababa wako gumisai uyo ari apo takamuita. Saka handina kudaira ndakaramba ndakanyarara. Ndobva waenda kumabedroom wanotura seto yavo waisa bedroom wadzoka. Pawakadzoka wanga wapa foni wati paloud-speaker. Ndobva wati magumbo ndoti udaidze magumo muzukuru wedu ndoti udaidze nharaunda yese muuye panapa. Ina ndichakwanisa kugara namaidhebhi panapa.
Saka muzukuru akavhunduka nguva shoma wanga watosvika nekuti matauro anga achita sekuru anga aine hasha. Nguva shoma wakasvika tikagara kugazebhu. Tagara kugazebhu sekuru wakatanga kutaura nyaya dzawo dzawaitaura. Wakati pane vaenzi vangu varuda kuuya panapa. Inini maidhepi handichavadi pano. Murume wake akafa ngaadzokere kumba kwavo achiri kudei pano. Ini ndadombogarawo panapa ndichitonga sezvawaita pano. Murume wangu wanga aine nickname yekuti Dr. Bob. Ndigarewo pano ndichitonga sezvawaita naDr. Bob panapa ndisina umwe munhu bandine family yangu sezvawaimboitawo panapa. Ini handina kudaira ndakaramba ndakanyarara. Zvikanzi plus ndine vaenzi vangu varuda kuuya panapa nhasi. Saka mukamusiya panapa ndiri kumutema-tema. Muzukuru akapfugama akachema. Sekuru ndazvinzwa zvemataura. Zvandanzwa zvamataura sisi mumba hatichatombopindi takuenda nambwena ndakangopfeka ndandisina kutomupfeka nejuzi ndapfeka zvimaraftas nezvekungoti nongongori pamba zvezve nefoni yangu mumaoko ndobva taenda pavazukuru ndiwo kwandakanorara makusena tinbe ndakatofuma ndakutorawa kuti zviri kunoko zvandiomera hazvisina kundimirira zvakanaka. I think it's a problem as well. Yes, but we would have response. I'm sorry that. And let's return. This is how we need one. Pana, this is all that this will be. In Dakava, Dobutanga Party. Our Katanga Garbo shall be say. What? Mining. All right. The guy took the digital director and Pambandi de Papa Wood. We can be Illuminati. Niwanino, ulipo ilibona kurovekera baba angaripo akavunda sei zvakazoitika zvizvoda ini ndakauya muna July ndine nzira yangu iri kuuya yanga ichipita munyika saka ndandagara about nearly 2 months onini imwe shipping yangu yakasvika kuCape Town paikabuda madocks ndakabva ndamhanya aitwa ndakamhanya one seingari Monday ndikaenda Cape Town ndakadzoka iri Saturday manheru handinyazoziva ndakadzoka ari manheru pakati peusiku ndikasvika kumba amainini vakandivhurira ndikapinda mangwana makuseni acho chiva ndakuekusena amainini makii ndine makii because makii ari pamba ndinomatenga ndindakamatenga pane kii yatinoshandisa pagate pane vana 2 instead yekuti tiise zvokuisa pasi mozokanganwa indise ndati imi michitorai 1 mwana indotora 1 mwana kuita kuti whoever anenge asvika anokwanisa kupinda munhu anokwanisa kupinda munhu akatanga kupinda vakaona igomisai wazodini akatanga kupopota ndikacheuka zviri pa pandakauza ndikati mainini munoza manje ndine internet ndione internet ndinoenda kuonini kwatsonga vanhu vekuonini vanhu vekuzimbira vanhu kudhila navo vari kuforce saka vakandifonera kana kuti akati handikwanisi kuti ndibude pamba panapa ndisina makii zvizoona wacho ipo patapedza kutaura munyaya iyoyo chibva ndapinda zvangu munda ndafonderwa kuma 10-11 nevanhu vekusimba zvikanzi interview yako yari uya ndabva ndasumuka ndabva ndaenda ndadzoka manheru kuma 3 ndikasvika pamba pakakina ndikatendera tikatsvaka patinoisa makii apa ndikafonera mainini ndasara kuma 4 pandakavafonera kana mainini muripi zvikanzi apa kutoseka
ngati amainini muripi after six ndakuuya ngati muripi ndakuza kuti kana muri padhuze ndakauza kuti kuya kuzokutora mari yacho after six that's still kuuya that was kuma around 4 vakazoya kuma 9 zimaniko apa ndakagara mudare mambo ansana kuenda musango kuenda kunoita but first time ende kwedu kwakatsva ndakashupika anyway vakauya kuma9 ndandine shopping yangu vakandivhurira ndikapinda straight grace bedroom kwavo. The night before pandakauya kubva kucape town brom ane passport pandakanosiya mudziyo yangu kutransfer saka akandipa mafrozen chicken about 6 saka pandakakwira ndege pandakazokwira bhazi rekuuya kwamutare uko ndakazokwira ndikati oh no hatina fridge kumba baba muri utirebesere tiri kuda kuti mutaura zvataura mayomba zvizwara kuti muri mudzenga utenda handinakudzika wakaita zvakaitika apa ndezvekuti iye akandikira musi wekutanga wakandivhurira ndikapinda the next day ndabva ndaenda futi ndisandaenda ndakataura kuti dhara amainini ndikati amainini maki aripo abva atanga kuseka munini wake anga aripo pamba ipo abva kutanga kundiseka akatanga kupokota gumisai this and that and that ndikati amainini muri kusitikira mutombo zvinenge zvamuika ini ndabva ndafunda ndadaidzwa futi kuonini kuforbes kwangu ndabva ndaenda kuzimba. Can you try to make this thing as short as possible? Okay. Saka musi wekutanga andikira the second day ndaenda kuzimba ndadzoka kubva kuzimba kuma4 ndikasvika futi pamba pakakira Ndipo iri vakabva matenda umbakwa. hapana zvakabhoitika Wakazokuisa kuti enda umbakwa kupasi uri. hapana musi wakambobudisa shoko iroro Saka unyepa kamai. ari kunyepa kwanza izraeli zvakaitika apa ndezvekuti hatisi ana kuenda kusaba Tipet Magaria. Yes. Baba wakabwera umbokuina mbeni. Vanakuya vakauya nemainini na mbuya wacho. Saka tichibva tavafonera kuti vanhu vakuno uyai kuno kuti muzwe nyaya iripo. Saka ndiri parusapi ndiri kupi havana kuya. Kana isi kutanga kuti munhu hatizi. Takambosvika pamba pacho first. Tikasvika ndasingazi kuti pano domestic ziri kunetsa ipa. Saka isi taenderawo ngenyaya yemabhikoni ari kuiswa muchiyambo. Saka takazi kuti tibvunze tukanzi ndiyo ari kuisa mabhikoni. Saka takaendapo tikasvika kumadhoo akakiyiwa. Saka tichibva tafonera iye mainini wacho kuti namba dzavo hatisi kudziziva. Saka tipewo namba dzavo tivafonere tize kuti zviri kufamba sei maakuiswa mabhikoni muchiyambo. Saka vabva vauya kwabva vatipa namba vakati pana pane zuro pakatonga paine noise takadzimwa pamara. Saka tikati vaende mizwa dzatizivi kwabva tafona vakadayirawo tikati muri kupizwa ndiri mumba pamba pakatokiwa pisi. Tikati aiwa isusu tinoda kuti tikuone. Tikati aiwa kuti ndikuone handina nguva yacho yekuti ndikuone. Ndichazototi ndazopfungwa dzangu dzagadzikana ndozokutaurira kuti inoda kuzondiudza sei isusu hatisina basa hatina kuura nyaya yenyu iyi yemumbai because tatoizwirawo pano. Isusu toda kuzibvunza nyaya idzo dziri kuiswa mabhikoni muchiyambo. Panze aiwa handisi kubuda handisi kuya ndiri kuda kangogumisira ne kuonana kutoonana nhasi. Saka nyaya iripo ndeyekuti bambo
baba wenyu anga iri mukadzi. Baba wenyu wakafa akasiya mukadzi wake pamba pake. Saka mukadzi wake ipapo mambo atindukana angasina baba wedu akafa asina mukadzi. Baba wedu akafa achigara ega. Mati? Amayangu wanakugara wakaroora vari kubako. Saka ivo wakasvika pamba une here wamuwanina une here waninina kana uchiwa nawo baba wako wawina waunoziva Matoziva? Ndoziva vese. unoziva wezvo baba wako akamubvira aroora Vakamborora. wakaroora Vakaroora avaroora ndobvazosiye nyaya yababa vedu namai yakanetsa 1972 ndopa vakasiyana. Baba vedu vachiuya kuzogara kuno, ivo mai vachiuya kuzogarawo kuno. Baba vedu vakatanga kuvaka musha vachigara pamusha kusvikira pafi varipo pamusha. Ava mai vachigara kwavo, baba vachigara kwavo. Havanongobvira vakagara vese. iwewe pesa ava wakazvarwa kupiwa. Ini ndakazvarwa kuHarare. Wakazvarwa uchigara nani kuHarare? Ndaigara nababa vangu, ndaigara kwababa vangu, ndaigara kwambuya vangu, mai vangu kana kwamai vababa vangu. Mai vangu vakange vatorogova kumba kwangu. Pamusha apa wakambogara? Ndopagara, ndopandinogara. Ndopandinogara. Wakaenda leo ku-UK wakaenda lini? Ndakaenda 82. 82. Saka uchinyinzi kubva 1982 kusvika izvi wangosvikagara pamba? Ndachipora ndichiuya baba ndasikagara. Saka pano waigara kudwanani? Baba vangu vachiri kugara pamusha. Baba vangu vaigara, asi baba vaigara nani? Vaigara vega. Baba vangu vaigara. Saka iwe unin'ina uyu mukadzi uyu waigara nani? Mukadzi uyu murume wake ndiani? Munin'i wake, murume wake munin'i wangu. Mwana baba vangu. Baba wako akamuita ari kupi? Vakabara namai nina. Namai. Wari kupi? Wakabara navari kupi? Vachigara kuHarare. Musha wakatozopera kuvakwa kuma ndoti takazokwazi takakugarika kuma late 70s kuti pagarika. But kubvira kuvaka baba vachivaka musha wedu taibva kuHarare tichiuya baba vangu vanga ndini mukadzi wavo vaigara naye. Une here pawakaisa pachiwakwa chababa? Mari? Une here chako chawakaisa pachiwakwa chababa? Zvakawanda. Wakaisa chii? Ndine borehole, ndakaisa borehole, ndakaripeya matank ese anobata mvura, ndaisa irrigation. Anozoda kuripeya kuripeya chisi chako? Chekuvaka changu nini? Ndangoripeya, ndakaripeya imba yambuya pasi. Pane imba yanga yadhirika yambuya yanga iripo. Izvozvo imba yambuya yogara? Asati aisa munhu. Asati aisa munhu ndiya? Ndindakaivaka, saka hapana munhu akamboiclaima. Izwa shamani, izvozvizvi uri kuya kuuklema, akaona mari yangu uri kuya kuuklema pababa because uri baba anga asina mukadzi, uchisiya pambuya pawakati waka pasina munhu.
Pako ngepa. Iwe. Ipako iwe semunhu ane 63 years. Pako ngepa. Ikora family yako muripi? Muri yangu ichiri kuzakani. Ichiri. Kana uchiti ichiri ndezvi yauri nawe. Anzanzo. Ndati kana uchiti ichiri ndizvi zviri kubuya. Saiwo waya kugadzira ndo saka makontena ari kubuya. Makontena emapureti nemabodo. Aiwa. I family people. But now you see where my problem is. You've been away for more than 30 years. So if I'm not with that, watch what? If I'm not going here, and what's going on? What people go up in the Camila says, Camila says. Kana pene nini kutuzoa kile pako yo kutuzoa kila pako zako zomila zakadi zakana. You can't tell me you've been in UK for more than 30 years. As you have got no home that you call yours. 43 years. And in my own about asking that some of what was the best? Ande mchato kama hiyo. Mchato huyo waso. Pambo. Watimaya wakagara na habari. Wakagara na baba. Kubvira pavachata vaigara vese. Ma-early 70s vakatanga kuvaaa kumusha ndipo vakasiyana namai Divorce yake ni. zvese zvakaitirwa pachivana ipapo handichaziva asi Iwe wakamubarwa lini? 1962 1962. Which means my 70s old or most of Saga 15 years. So how do you know this? Baba, almost got not it, almost a granite. We're gonna pay off on a wheel. About 2 years, we took 1972. We took 10 years and also 1962. We took 9 years. You were 9 years old. So you tell me we would recount the 9 years. You will let Pagana Mobile or you almost got to take it up away. Baba, we never going to move. We never going to. Well, I think the guy got number one. Would you believe We need, you are talking about anything below 18 years. Do dig. So anything before below 18, you will back. Naigara babo dai tendera daga garba mbuya wangu daga garba Uine makore mangani. daga sofa karena babo That's how we waste time. The room is really clean. Who you know? Mukazi wa baba. She is the surviving spouse. Can add the surviving spouse? She is entitled to the estate yemume wake kushika hapo. Can also fa. That's when imimi say when you come in as beneficiaries. Then my share and monouya is beneficiaries. And you don't share estate ya baba maya shirimu. As long as my hour watch people and they are in charge of the estate. Imimi Karamayu akafa from amongst the mimi wanawachu and much choose that she executor which estate ya baba we and ma yapo then much share iwa estate ya because you cannot all be crying for
imba yakavakwa nababa imi muchitadza kuvaka dzenyu mukadzi wacho ari pomoti bude imomo. No, get out and build your own house. Because ini chandudzwa ndechekuti wana musarwe shanjidzana namai. Wana mukapinda mushanjidzana namai munoreka marelations enyu nevamwe wenyu munofanira muchiwirirana. Wana mai kana warugwa siya wana mai warugwa sei warugwa imimi wana itai kunga pasina chamukuzi mukangopindira munyaya idzodzo chete zvatopera. Because inini kufuma kwangu andandikuita pamboka imimi muri munhu amachua anditi zvoma amachua hamufanira kunga munondirakidza kasign kedesperation. You are showing me masigns akawanda desperation. And you have been away for more than 30 years from UK. And you come here, what we are going to say, I don't know, where is your house? Advice is not too paper. Kana musina penyu akudi akuna ati mai wachitolipwa ati chiwashandisa mai kuti pambindi yakasiwa nani na baba yese ati mai abato kunongedzera panoti chi panoti wewe so that mhuri yako ikauya ati inozoti baba wedu ndepapi because inozvizvika iwe ukafa wana wako wasina hawachatodiwi kuoneka pamba ipapo because imba isi imba ipapo imba yasekuru sekuru ni wana wake wana wasekuru ndo watu imba ndeni Ndowakawanda unozwa baba zvotuza kuti iwewe uri kutozvisa padisadvantage uchine nguva yekuzviita uchine mukana kuti uzovakire nekuzvitsvagira panoti chii panoti iwewe izvi zvekurwira chii nhaka iyi handikabona makutotemesana musoro mese muri tu mutotemesana chii musoro nechiro chisiri chani cherenyu busy fighting for something that is not yours. Muri dhani kwakanyara yes kuti nyaya izosvika pakuti tisvike kuno kudari naye ingadai ingasina kutikira paakakiya ndakachinja makii ndikamusiyira kii yekuti apinde naye tiri kuti bamwa pamakaona makunetsana namainini muri two maizviziva imi kuti pamunetsana namainini muri two pane muridzi maifana kuenda kune muridzi kuti mai panapa tikudii hatikugara zvakanaka nani namainini pane issue yakati yakati then mai vokutaurira kuti vana vangu garai makasaka kuti mugarisike zvakadii zvakanaka but your attitude towards mai ndiyo iri kuita kuti muononga mai pasina matambudziko obvadii obvawedzera. pamusoro ichakambireka inini zita rangu ndoitwa mune muchanyuka ndiri muzukuru wambuya. Dambudziko ririko kumusha ini ndakakurira pamusha ndichichengetwa nambuya nasekuru ndine muzukuru mukuru. Sekuru wedu apa baba hapachatogariki pane nyaya yambuya wedu warapa asi inyaya hombe chaizvo. Sekuru wedu manzwa vachinzanzi ndikuunza vaenzi vangu in'anga dzakaunzwa pamusha ipapo dzichiridza ngoma kwemazuva. Mbuya wedu vakatikudza tichienda kumethodist mukatitarisa tese hatina nyora basi takakudzwa pachikristu asi sekuru vaakuuya vachichishoropodza mbuya vakashayikirwa nasekuru wedu mukorore wavo muna February havana kuuya kubata maoko bhoo rese ravari kutaura havana kana musuwo wakambouya vachitaurira maiyo kuti maiyo ndo zvanafunga vari kudisrespecta mbuya wedu. Ndine maposta avanoisa paFacebook vachituka mbuya wedu. Mbuya wedu wakatichengeta mbuya wakavachengeta iwo sekuru havasi kuzvitaurawo asi wakagara navo kudanga mvura kumapiyu. Sekuru wedu iwo vari kuti baba wavo wanga wasipoba mbuya wakatora wanga wari nesi wakavaendesa pahadzi wavo
kuti vanofunda nevana wavo vamwe vanga varipo 4 asi wakadzingwa nenyaya yemusikazwa. Wakadzingwa nenyaya yemusikazwa. Izvozvi vakuuya papepa randakupai pane mafacebook screenshots vachituka mbuya vedu, pane matext message avaitumira iwo mbuya wedu Maidebi Mutasi vachivatuka vachiunza n'anga ipapo pamusha ipapo. Vakasvika pamusha ipapo Maidebi vadzingwa, vakasvika pakandwa rice musha wese vachiti pamushande pangu. Isusu takazoenda tadzoka, ina handishandi kuno, ndakatouyawo kubva kunze kwenyika kubudikidza nenyaya iyoyi. Mbuya wangu ishirikadzi wese wari waini, ndikati regai ndobatsira wana mbuya. Musha ungatorwiba, vanhu vachishaika pekugara zvakanaka tiripo. Tauya kobatsira wana mbuya. Ndizvo tiri kusangana nazvo. Hino mambo toda kuti mutigadzirirewo nyaya iyi, ngekuti kana ndaenda wana mbuya vanosara vachikudotitirwa ndiani. Imwe kwatova kutotarisira kwamuri kuti mutibatsirewo nemhepo yapinda musha. Wakadaidzwa nasabhuku Nyambayo kairi kese haana kuenda. Isusu zita redu mumusha rakanaka, sekuru wangu vachimupei zita rake mumusha rakanaka, munharaunda makanaka, asi kubudikidza ngemhepo yapinda sabhuku Nyambayo wakamudaidza kairi, he was disrespected. Suro takauya pano, takaswera pano, he didn't come. Kutaura kudai wane warrant of arrest kumapurisa violation of a protection order yandakatorera wana mbuya wangu, asi wakatiza kubvira last week nhasi kuzotanga kuoneka panapa warrant of arrest protection order yavakaviolata. Takada kudzosera mbuya kumba. Davis. We are trying to assist you. Dr. Patsy, Moon is not life, each one. She. Makashika wana Mr. Davis. While Pamba, wachigara zvakadii. And people must continue to work zvakadii. One of change their lifestyle just because of UK. Remember we are UK. And anga UK ndini neburi yei. Whether makabudi ya mu UK kana makafeira mu UK, ndezve yenyu neburi yari. Yes. And mukati mimi munotora ma frustrations ku UK kuya nawo ku Zimbabwe. Ku Zimbabwe, if you are not careful, you'll be forced back to UK again. Yeah. And then maybe you end up in South Africa. Yes. Saka ndikuti ngatiite wani, titana muupenyu wechi, witwa. Andika, mai ndiani? Because mai akasizi mukadzi weimba baba, akati mukadzi wababa. And maybe the fact yekuti simba ramauri kubva naro kunze, maybe is because mukona kuti mai mbuya wa exposed. Haana mwana wake mukomana anokwanisa kumudefend. Haana. Ndochokwadi. Mbuya izvozvi mukororo wake akashaya ndiye aikwanisa kumudefend. The reason why mukona wazukuru wako kuchitotora duty iroro rekuprotecta mbuya mukuzoona kuti mbuya are exposed. And imimi is way back. Ichi chidzidzo kunoona kwakawanda. Ukaitira mubereki chinhu ichocho hachisi chako. Ukawakira paimba, imba haisi yako, ndeyamai. Ukatengera paimba sofa, haasi yako, ngeyamai. Ukatengera mai motikari, haisi yako, ngeyamai. Zvekuti uzotora mai kumwisa mupoketi bvudzi wakamutengera masofa pasi nazvo. Muri kuita kuti maparents akaze kuenjoya life because hauramba uzvibvunza kuti ndikagara masofa aya akasvika akadzoka abva kuUK kwake akasvika atsemuka ndiri kutukwa. No, it's better you don't buy masofa iwayo. Tengera iwoyo nemhuri yako ugare nayo, siya agare pamapuranga ake arikugara aine peace of mind. Yes.
ndakandira ball, I repaired I repaired this, I did this. Izvo wakauya kodhira ball, wakanga wazwa kuti wafanira kushaya mbele kumusha. Vana kabhoo rako unoti vanofanira nyota. They will continue to get their water kubva kwakaidi kwawainogara vachiona. Don't take advantage of other people's misfortune. Usatore advantage yekuti munhu murombo, ini ndinazvo. Izvozvo kwete. Mbuya uyu ishirikadzi, regai asvike pekuti wana Mwari achigara upenyu hwake hwakanaka, achichengetwa ndiMwari wani. Imi baba munene Irish wife, munozwa? Muine Irish wife, be very careful baba. Musadhairute uZimbabwe hwenyu nehwe-Irish. Mukadhairuta uZimbabwe nehwe-Irish, you end up makutoita kunga muri kupenga asi muri chii, muri right. Because vanhu vanenge vasazvisi kuti muri kumboita sei, muri kumbodii. Because people expect kuti munofanira kunga muri kubheheva in a certain way. Imi motanga kubheheva neimwe nzira. It's not African kuti wakomana vanhu vese chimboendai kwese, endai kunze, ndoda kuona munhu vanapa musonana vanapa because I've got my visitor coming. It's not African. It's Zimbabwean culture babe. Yekuti vanhu chimbobvai panapa kushama muri ku-island, it's possible kuti vanhu vese ibvai panapa handitoda kuona munhu tine a function that is private. But kunoku manje munhu nyangwe akatoona kuti akazwa kuti pane 7 days whether akokwa kana kuti haana kukokwa, passport yake ngeyekuti ndinogara muno, wobva atosvika. But ku-island izvozvo hazvidi, hakuna. Saka ivo kana kutora zveku-island zviya manje zvekuti without invitation no end, hakuno kwakuna. Kuno kwakutodiwi chi-invitation. Kana uda kuona kuti muno mwakaoma sei, nyora matsamba ekuti ndikuinvita ningina kumuchato wamwe wese kana usina kadha upindi. You will not enjoy that wedding. Kana uda kuzoona nyora pa-wedding card rako kuti don't bring any children. Uone. Because it's not African. It's not part of our culture. And our culture kuti muchato kunakidzwa. Saka vanhu vanotanga kunakidzwa chii? Iyo kati mai unonakidzwa sei akagara kudai, mukakaona uri chu mwana wasara kupi kumba. Kana kuti mai uri kuona kuti akagarigara kuti pakomana kumba kwakamira zvakanaka ere vanavo. Hakuna zvawaita because wabvisa kanhu kanoita kuti vanonakiri kati wakadii, wakabvisa. Ndizvo zvaunoda kushaya kuzezvo. Zvekuti zvinotaura kuti andikauzaizwa wauya nen'anga. And you are bringing n'anga from Ireland. N'anga dzinoda kudii pamba pasiri pani papo. Uri kuya nen'anga pamba pasingabvumiri chii n'anga. Ndedzei n'anga idzo? Aiwa baba, tingapedza nguva. Mbuya sumukai. Sumukai mbuya. Mbuya, ipa mbuya tsamba yangu. Mbuya, pamba ndepenyu. Hamudzingi nemunhu pamba pani penyu. Imimi ndimi nemarunamiro ekutodzinga vanhu. Mukatoona murume uyu anetsa mbuya, munyorerei peace order. Atsvage kunoti kwani. Izvozvo zvandava kuchitoita manje murume uyu. Ndatoona kuti unotonetsa. Izvo vari kutodiwa nemapurisa. Security. Kana watodiwa nemapurisa ngatosimuka. Yes. Okay. Right.